Nai baba tironga nikomba muno. Saita seko mwanangu. Tiri vatatuka. Ini baba wako 1, amai wako 2, neweka wechitatu. Na baba mdiki Francis. Baba mdiki Francis vapisha. Vanangoyeka na musipo. Rosemary pizza. What is say Rosemary pizza? Mama mini Francis Babaneti. Mama mini Francis Babaneti. What's your better now? Baba mini Francis Babaneti. What do whatever mini Francis? Come on, research for them when you say. Baba mini Francis, put him out of comment section. Yes, my devil. Thank you, Tabiwa Mutsiki. Welcome, Tabiwa. Welcome to Diary Family, Tabiwa. Tabiwa Mutsiwani. Cheers. Shaura. Hey, you know who that can inviolate a parent? Hey, God bless him. Magadiko, Mamini Francis, Mamini Semo. Mamini Semo, Mamini say. Mamini Francis, Chisa. Yeah. That's what I want to put. Just in a moment. Chisa. Hallelujah.
Kwa kuchechi guys, even again. What's? Rest in peace, Biggie Tembo. Rest in peace, Biggie Tembo. Right. Guys, pachipamwe ngatisangane zvakare pa second segment yepa Sisimelis Online TV. Anditika Sisimelis Media Tales. Ndo patiri panapa. Tadzoka guys, tida kupinda munyaya yechitu yemwana andi yevideo. Kune vasina kuona video, indi ndakakugadzirira imutakunanzva kudhara. Regai nditenge nokutaridza video anditika moona video tozopinda munyaya anditi. Ava vatozivi regai ndivasendere message kwanzi mave live here. Nenyaya yemwana nditoripo panyaya yemwana iyi inoda kutoti. Havasi vangu vachinifonerera. Okay. Right. The guy tumbo takatenda ku video first. Kune vasina kuya ku video. Indi ndenge ndakakugadzirira yanditi kuti muone. Right. Video. Right. Guys, I hope maona video andika munogona maona ere video kana kuti ndodzokorodza. Maona ere video kana ndodzokorodza muone vamwe vakadzi moyo yatinayo. Vakadzi moyo yatinayo. I'm not condoning behavior yemwana uyu yekuti akaba atora mabhurugwa asina kupiwa. But you can actually see kuti guys mwana uyu yukawo atori kunguva yake yekutevera. Anditika ari kunguva yake yekumenstruate. Pamwe andizivi andingati hangu ndo reason yatorera mabhurugwa. But this is not the way yekuti kana wabata mwana yani 15 years. Wabata zvakadai pamwana, then you humiliate a child taking a video uchikurusa mwana mabhurugwa pa Facebook mukadzi mukuru wobvisa mwana mabhurugwa wotora video woilikisa kuti inde viral. We are talking of a 15-year-old child. Ndoda kuti muone mamwana. I'm going to call the mother pano andika ndoda kufanira mai vaita izvi namba dzavo ndadzichaka ndadziwana. Handi maona ndadzichaka namba ndadziwana ende vari kuisa mathreats avari kunzi vari kuisa chidii vachitumira mwana ushu. Handi munoona vakati tine mari yakwa ndichakupi ndokuda kwamabhurugwa. Guys zvinorwadza mwana mwana akanganisa kuba mabhurugwa zvishuwa kutora mabhurugwa asina kupiwa kubiwa kunorwadza akanganisa kuba. But is this the way that we should go about guys? Uri boss uri kushandirwa. Is this the way we should go about kuti tabata mwana musikana webasa re 15 years and akapfeka mabhurugwa. Bhurugwa remukati. Bhurugwa. Ndofunga hangu denandri ininika ndaitotora inotora mabhurugwa chitora ndobva ndomutengera mabhurugwa because mabhurugwa akapfekwa nemwana ndiye mupep store. Andika itori pep store kana kumakula uko. Hani mwazvona indarwadziwa hangu nokuti the way they embarrass this child ndarwadziwa. The way avamuembarasa nayo ndangofunga kuti ndine mwana ne 15 years ini kode anga angori chenete mwana inde wangu wa 15 years ari kuchikoro kuno ari kuchikoro. That means mwana yana kupedza chikoro guys. Nekuda kwemarizinzi handiziti chanzwa pati chamufonera handiti. But umwe mukadzi mukuru ota zviviri zvokubudisa mwana yanogona kutraumatizika zvachose. She can be life yake inogona kutembejeka nevideo iyoyo yaenda pa Facebook pa online zvachose upenyu hwake hwese because achazokurawo pamwe chaona muna chamuda but the video will always be there. The video will always be there achinzi akababhurugwa chikuruso mabhurugwa guys sezvizvizvi. Saka vana medhemu munoshandigwa vana mai gweshe handitika there are better ways to handle such issues antimaona than kungomhanya kubaya kamera kuti muda kuexpose mwana pa social media. Havasi mai vakuru vangari munhu mukuru taiti ako ivanga chi mwana ne 15 years age
age guys. Mabhero mazitye mabhurugwa iwaya ndio avaitira video kuti vanyadzise mwana uyu. Zvichamuafecta upenyu hwake hwese mwana uyu. She's only 15. Zvisinei ndisingapedzi nguva regai tipinde mukufonera chi mwana ne ari under age saka ndichafonera sisi vacho mwana uyu because she's under age tichataura naye in the presence of the sister. We can't talk nemwana pasina chimunhu mukuru because mwana ari under age. Saka tinotaura chi tinotaura na sisi vacho. Sisi ndo vozopa mwana foni. Azvina basa gazi ranzi mwana apfeka mabhurugwa sekana kuti but nyaya yekuexpose kune vasina kuona ndodzokorodza here kune vasina kuona kana timaona mese. Is it okay ndodzokorodza katongoendera mberi ndosiyana nazvani tichongoendera kumberi. I think maona anenge asina kuona. Alright, anenge asina kuona anozodzokera onozonoona paya andika rigaitiende kuna ningikiri vemwana. Nona manamba kawandisa inoita confusion chaichai. Amai utanzi edmi. Ndova edha sei? Ndikwanisa kuedha kuva edha vazingikira. Zvanoza ndiko mai vaisandra. Number 1. We do a phone direct. Network dzekuZimbabwe futi ndo bhazi dzakangodhakwawo ipapo. Ha? The number you have dialed is not available at the moment. Number dzekuZimbabwe futi. Try again later. Ha? Number dzekuZimbabwe futi mafoni ekuZimbabwe futi haya. Right. Taida timunzo mwana uyu achitaura ega. Indataura naye. But try my phone. Inzwai? Hello? Yaita ndandatoti zvenda ndotoruza hope ndikati ko zviri kufamba sei ndaswera waswera sei? Muche maswere. Ndaswera wave nemwana here? Aripi? Halo? Aripo here? Isai message kwako ngaritaure kwako. Ndikuda kuti ndiite zvokufana ndiri pamhepo saka ndandichiti tiite zvokutaura tinzo kuti mwana tuchandabata mai ava because toda kutovasungisa
saka toda kunzwa kuti ne mwana uchi chakaitika plus vamupa here mari yake. Alright, enda pa network. Okay. Eish. Wadodona, zvino wadodona kudai network yachatinetsa zve. Hanzi regai ndinde pane network, ndofunga vari pane vanhu. Ndofunga vari pane vanhu utanga kuti uyai ku app phone dzavadzifoni dzonetsa. Ndamuudza kuti ndichakufonera ndiri pa live. Gaitione kuti zvingafamba sei. Let's call again. Hello, zvaita? Inenge yakunzwika. Yakunzwika, right. Isa mwana pa phone, but yomire pa side. Nditaurire mwana iwe uri pa side. Alright. Hello mwanangu, uri sei? Mushe makati. Tiripo, ndinotwa Sisimeli Diaries ne Sisimeli Diaries Media. Taona tangobatikanawo hedu taona video hazvina kunyatsa tibata zvakanaka semadzimai. Anditi zvataona zvichiitika. Chichaitika, chichakaitika kuti utiudze toda kufambira mai vako apo. Asi toda kutsata vafambira toda kumbonzwa kusati wako chichakaitika. What happened? Wotiudza chokwadi mwanangu tigone kubatsira. Chichakaitika. Hello? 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 Murukunzwa here? Murukunzwa? Hello? Makunzwa here? Hello, ndikukunzwa hai, hamusi kuninzwa here? Mama, ndikukunzwa hai. Alright, rega ndifone ndega ndidrope ndifone futi. Ya network dzinonetsa dzekuZimbabwe idzi. Nganditry neimwe phone ya Tony. Nganditry neimwe phone. Network yekuZimbabwe yakatotakwawo zvai. The number you have dialed is not available at the moment. Yakutonetsa network. Network yakutonetsa. The number you have dialed is not Because mwana uyo haana kana phone. Pane mudiaries ari pana papa. Atumira $30. Mwana yanga asina kana phone. Kuti apuwane mari transport yekuti abve kuchitungwiza kwacho kwazvaitika uko. Apinde mutauni. Kune mai vari pano mudiaries atoda kutenda stereki. Vatumira $30 same time. Kuti sisi vacho ava. Sisi vacho mwana mudikowo zvakare. Akwanise kuti anotora mwana aende naye kumba. Pana zoti tichakufonera usiku. Iri kunetsa pamwe iVodacom rega ndimbotry neyo iyi futi. Network kuZimbabwe mararakani guys. Ndizoti vanoita sei? Chero ndakaisa audio haideliver same time kuZimbabwe. Haideliver same time. The number you have dialed is not available at the moment. Number yakunetsa guys, toita sei?
Alright, again tinde ku WhatsApp. The number you have dialed is not available. Let me go ku WhatsApp, but still chero ku WhatsApp I deliver zvokumhanya. Ndamenshana nawe ne WhatsApp I deliver zvokumhanya. Mira ndinde ku WhatsApp kwacho. I deliver zvokumhanya ku WhatsApp. Inongeta 1 tick ku WhatsApp. Ingori 1 tick ku WhatsApp handisi kuziya. Ingori 1 tick ku WhatsApp. Because I don't take it abata mwana sata fonera mai ava anti maona because mwana chinto kuti mwana ende kunoshanda ne 15 years zvotadza kuti kunotorine situation kumba kwe mwana uyu kuti kubvumidze mwana wako kuti ndine mwana 15 years iform 2 ainde kunoshanda. It's obvious kumba kwacho kunotorine situation itoriko. And the guys we are in, I'm not condoning kuba kwakaipa kwe mwana kwakaita, but mwana mudiki, she doesn't deserve to be embarrassed like that pa social media. And social media guys inotomukanganisa zvachose, inotoda vanhu vasina basa sesu kudai machembero kuchero tikati kudinde zvenyu takapedza life kudhara ndina chimwe chanditetwa indozoda kana kudi chero vanhu vakaona kuti kudi pa Facebook andizvichina kana shungu kana because ndatatochembera tatosiya tatomirira kuti tozoenda kumusha kunozvipira mbambera dzeduko mokosara muchitaura isaptewe kune mwe life. But uyu mwana mudiki uyu guys ane 15 years anditi ane 15 years achada kuita life yake anti mazvona. This thing will always be there. Azvipenda try kusenda message guys aisati atombo deliver ine 1 tick chat. That try ndasenda message aisati atombo deliver ine 1 tick chat. Network yeku Zimbabwe network. Meanwhile let me try kuti ndiwane kutsvaga kuti ndifonere mai vachona tinzwewo kuti vanotipa vision kuti chi miraitoni. Ndifonere mai vacho tiwe. Let's open a pinta. Zimbabwe ndo mai vacho apa ndo mai vacho vekudaro vekutora video. Regai titry kunzwa kuti tione tinopinda here. Heringoti calling. The number you have dialed is not available. Ai network guys. I network anchazotodi manje. Ndivo madzimai vavo vanga vachitora video kai vanonzi Sandra. Ndiye mukadzi yanonzi Sandra anga achitora video. Ndiye mukadzi yanga achitora video Sandra wacho ye. Ndo vandiri kufonera mai gweshe vacho vava. Vazenge vakuthreatena mwana uyu mai gweshe. Gandi kuplayere audio yavo ye threat. Audio yavo ye threat. Network guys. Right. Ndadzoka mainini wabva basa ndataura navo vati handikwanisi hangu kuti mupe munhu namba dzangu. Saka imimi munokwanisa kutaura ipapo nyaya pane mamuchifona tazogumisira makuti munhu aposta chichi handinounzwiso zviri kufamba sei. Kana muchikwanisa kundifonera ndifonere, kana muchikwanisa kutoneni paWhatsApp chiedza kunditsanangurira zvafamba sei. Isusu nyangwe inini wacho handitadzi kuposta, ndogona kutomuposta pasocial media kuenda because imbavha. Right. Ndi ivoice note rava ngavosenda iri. Ndiani kwari kufona uyu hazvisungisi iye ndiye angatosunga kuti tanzwa unosungirwa kuti waposterei. Mbozvinhu zvakatotirwadza awe isusu. Saka ndimai ava mhenoti vanga vachitaura nasisi vemwana ndofika sisi vemwana vanga vachibvunza kuti ko zvavaposta paFacebook apa zviri kufamba sei mavhidhiyo yave kuFacebook mwana achinyadziswa zvikanzi hazvina kana basa kuda sisi vakavaudzawo kuti saka isi takuendawo kusocial media iko zvikanzi ndai hazvisungisi izvo ende akatoba changwa nesitogona kudzokera futi kusocial media kuti tikatonopostawo hani maona. Saka mai ava vanonzi kwai ndisandra mukadzi wechidiki kwavanonzi Sandra vanogara kuchitungwisa uko anomaona. Saka ndikutraya ndino panyaya dzenamba dzekundirasisa kupinda apa ndo pandakundikana.
network dzese dziri 2 dzigonza dzimafoni network Zimbabwe inonetsa network The number you have dialed is not network available. network rega nditry imwe yacho futi network rega nditry vana vaya zvakare chione network yevana vaya yakuita hello network yenyu inonetsa chitomira ipapo muri kuninzwa mira ipapo right chipa mwana ndiwe chipa mwana tione hello mwanangu uri right here ndiri right chichaitika dai mwanangu tiona video rikatiti on isati yatiza network yako chichaitika kuna mai ava wakavashandira kubva rini mai ava ihama yako chaichaiyo havangachita izvi okay wavashandira nguva yakareba zvakadii wakavashandira nguva yakareba zvakadii 2 months mari yacho wapiwei havana kupa kweye mwedzi wayo wekutanga wakapiwa here saka une 2 months usina kupiwa mari okay mwanangu inzwa ndoda kubatsira mabhurugwa ndoda kutokutengera mabhurugwa acho iwayo inini mabhurugwa kwete aya ndaona wangu achikururiswa hazvina kundifadza zvokuti zvandaona zvichiitika izvo because ndine mwana nezera newe une makore mangani ndanzwa kuti une 15 hamino ndizvo here saka ndabatikana ndine mhaka yei wangu waenda kunoshanda wakapedza chikoro here mwanangu wakagumira grade ani kana kuti fomani wagumira grade 6 vabereki vari kupi vakashaya saka uri kugara unogara nasisi vari papa Bridget unogara nagogo alright saka kuti uinde kunoshanda waida kuzama kubatsira gogo wakutye kushanda ndozvisati wakutya kushanda ndinoreva hangu kuti pawakaenda kunoshanda wanga uchida kubatsira gogo waizama kuda kuti ubatsire gogo kutenga chikafu wokuti utenge hembe saka uri izvozvi uri kuharare kwasisi handiti uchasvika rini uri kuharare kwasisi kumusha kumusha ndekupi kwarisape kumusha kana kuti mutauni komanje ukamhanya kuenda kana tachida kukutumirawo idzo hembe dzavari kuda idzi nemabhurugwa acho nezvimwewo tozokupa sei ndiri kuSouth Africa takatowanda tine vamwe vari kuUK vamwe vari kuCanada Australia America tida kuona takubatsira sei korati kumusha business raunogona kuita iwe nderei madomasi kumusha waipiwa mari namai ava nehama yako iyi
waipiwa mari nehama yako iyi? $30. Eish. Pane vana vangani? Mhuri yacho yakakura sei? 2. Alright. Kuda kudzokera kuchikoro here mwanangu? Uda kudzokera kuchikoro here? Uri kuda kudzokera kuchikoro here? Unoda kudzokera kuchikoro? Zveshwa. Unoda kudzokera kutanga kunotangira grade ani? Uda kutangira grade ani? 7. Alright. Saka unogona wati uda kuenda kumusha uda kuenda rini? Pane umwe wedu atumira mari papa $30. Alright. Saka manje hauna phone manje, hauna phone kumusha kaiwe? Hauna phone kumusha kaiwe? Hakuna munhu ane phone here kuti techikudza kuti zviri kufamba so zvazodaita tumira zvinhu zvakati pakati. Toda kuenda kumusha ka. Woenda kunondibvunzira kuti school fees yekuchikoro chepadhuze imari. Uri kunzwa? Wandibvunzira kuti school fees imari handitika then wonditumira form rekuchikoro iwewe nenhamba dzaprincipal wepachikoro kana kuti headmaster wepachikoro paroda kuenda iwewe. Wondipa nhamba dzake ndotaura naye tobhadhara kuchikoro school fees straight. Uri kunzwa? Tabhadhara kuchikoro wonditumira uniform yako kuti yakaita sei. Totuma munhu ari kuHarare okutengera uniform neboots neuniform yako yechikoro yakakwana handitika woenda kuchikoro iwewe tinenge chikubhadhara school fees. Meanwhile hembe hatisi kukupromisa hembe nyuwani handitika ndoda kuti uzonditumira inini papicture pa WhatsApp yasisi vako ishi yamuri kuti kutaura naiko zvinezvi pa WhatsApp vandisendere picture yako wakamira ndione kuti uri size chii wakakura zvakadini kuitira kuti vane hembe dzakadaro handitika vanenge vaine hembe dzimwe dzavasingasakwani kana dzevana vavo dzakangonaka dzese tiwane kuti todzibatanidza tikutumire pamwe chete ikoko handitika ini chakutengera mabhurugwa acho wanga uchidaya mwanangu don't worry ndichokuchikutengera mabhurugwa chaiwo namabrand okutumira handitika ndokutumira nemapadzi acho iwayo ndokutumira handiti saka iko zvinezvi ndoda kuti ndichange ndichitaura nasisi vako ava handiti sisi vako vane makore mangani? 19. Sisi vacho zvavariwo mwanawo futi. Alright, ipa sisi phone. Bridget, kwewe uri kugara nani ipapo? Andogara napepo wedu. Muri kugara navo sisi venyu vakuru? Okay, vakaroorwa? Alright, nemurume wavaripi? Wanaye. Vari kupi sisi vako? Vaenda ukadoma? Because ndo vandoda titaure nawo toda kuti ndise mwana uyu chikoro tinomubhadharira toda kuende kuchikoro ati toda kuti aende kuchikoro aenda sezvari kuenda kumba onoenda pachikoro onotorera nhamba dzavo headmaster pachikoro handiti ndokomiketa nechitaura zvino manje anofa kuti handisi guys ndokumbirawo munhu ane phone kana paine munhu ane phone kana paine munhu ane phone ine WhatsApp tipe mwana uyu phone zviri easy kuti taure nemwana uyu straight handiwana saka ndati zikumbirewo kuti nditumirewo picture yake mwana uyu kuWhatsApp kwangu ndione kuti akakura sei kuti tione kuunganidza hembe timutumire. Iwe uri kuitei? Like now pana wakangogarako kwautsvakiwo basa. Muri vana vemunhu mumwe chete dumbu rimwe chete here mai vamwe chete baba vamwe chete kana kuti muri mai vana mai venyu vanotedzana nababa venyu? aiwa baba wedu ndo vamwe chete vana mai vedu ndo vakasiyana. Baba wenyu vamwe chete vana mai vakasiyana? Iwe wakasvika form 4? Aiwa handina. Wakagumira chii? Form 1. Unoda kudzokera kuchikoro kana kuti kwauri zvitori right? Aiwa ndoda. Unadzokera kuchikoro? Kwarusape koko? Ini ndoda kuti kana kwaHarare chero kwainenge yangu wanikwa. Unogara kupi kuHarare? South Park. Kui? South Park. South Park kune chikoro chiri padhuze chinonzi chii? Ma? Chikoro chiri padhuze chinonzi kudii? Andichoudzwa.
chikoro chiri padhuze nepaunogara chinonzi kudii? Alright. Chikoro. Alright. Chinonzi St. Helens ne St. Mary's. St. Mary's ne St. Philians. Alright. Alright. Unonitorerawo fomu ka wondisenderawo futi paWhatsApp rako iwe. Alright. Saka ndoda kuti mwana uyu toita sei. Alright guys, ngatitei soka. Foni kanita mari ku Zimbabwe, ka foni kanongori neka WhatsApp. Ka imari ku Zimbabwe. Toda foni ne WhatsApp yekuti upe mwana aende nayo kumusha teshitaura naye pa WhatsApp yake ione yako iye toda kutaura naye pane yakewo kuitira kuti kana kati kuchikoro kukanzi chakati hanetseki tinongotaura naye straight. Alright. That's 45. Chimari? 45 US dollars. Alright. Ndoda kuti undipe ndoti kudiko. Zita rako repachitupa iwewe. Handi ndione chitupa ndonogona kutora mari. Zita rako rinoti kudi Melody handiti? Melody. Ina waiko pesira. Melody an? Musademba. Musademba. MUSADEMBA ndizvo Musademba. Right. Phone number yacho not kudi? 078 61 99 496. Yeah. Ndiyo isimu kadinyoroti simu. Right. Imari chapinda ipapa imari yechi yefoni naika. Alright. Imari yefoni uyu yekuti mwana uyu atenge foni. Kana atenga foni namba dzangu munadzo. Munenge makwanisa kudi kundibata tichita way forward. Anditika. Alright. So ndoda kuti ndizo izvo zvindofunga manje so pane chiro kapinda ari $5 $10 mari iyi haisi yako iwewe ndiye mwana unomupana kutenga foni sezvo ataruda kuenda kumusha handitika then tozotaura kuti pahemba apa tawanawo dzakaita sei kuti mukosodi akwanisa kuti apfeke nemapedzi acho ava vamai ava vanenge vakadzima foni yavo vangashandira kuchitungisa handiti hanzi vaagona kugara vese here sisimeli no kugara vese zvinenge zvakuda pane munhu mukuru pana sisi vavo vakuru varipo. We don't want to act as if vana ava vasiri kugara zvakanaka kwasisi vavo. Zviri right kuti uyu aende kumusha kwanoda kunodzidza uyu ongodzidzawo padhuze nepaanenge ari papapa. It's just okay like that. Zvingori right. Alright. Saka ndokufonera mangwana handitika toona kava vamai ava kuti vakupai mari yacho kana kuti havana kupai mari it's still okay. Chero vakasakupa it's okay. Chege kutaura navo handiti vakava mwana vamuyambutsa. Handanga pana munhu angachiza kuti mwana uyu vanga vachifunga kuti ari kusekwa ka mochizovaudza kuti vatoenda mwana akutoenda kuchikoro akutoda iso tichavabata zvenyu isusu imi muchege kutaura navo handitika. Alright, zvakanaka. Apa muri pamhepo handiti? Ndiri pamhepo. Sana? Ndiri pamhepo. Ndiripo pamhepo. Alright. Maita basi. Alright. Ndaiona. Nakandamudza. Wangwai mwamudza. Right. No guys, mirai musasenda danzi. Right guys, ndaisa number idzo sendai ku Zim straight. Guys, inzwaika guys, takawanda apa handi tikati $5 mwana yanotenga phone mangwana akasara nemwe mari yekuenda kumusha akabata. Handi ende muningi na mwana wangu anozaniko uyu angashanda kuningi kumba. Hello? Mwana nonzanu yangashanda kuchitungizo. Ndini Melody uyana Bridget. Angashanda ndiani ndi Bridget? Angashanda ndi Bridget kandi Melody. Ndinoamtara naye kuchikoro muchipiri chikoro chiri padhuze neChipsen Cleans. Iwowe ndiwe ani ndiwe Melody kana ndiwe Bridget? Ndini Melody. Alright. Bridget ngadzoke. Iwe ndapedza newe ndichakubata ndine namba dzako une namba dzangu save. Dzedza nashara ne WhatsApp dzedza. Ipa mwana ipa Bridget phone. Alright. Bridget mwanangu. Mama?
ndakukutsiura semwana right ndakutaura newe semwana mwana wangu ndine mwana nezera newe handitika ndoda kuti kana wazopedza chikoro wapasa wakushanda kuzondirangarirawo ugozonditengerawo matenesi kubhata $4 handitika right mwana wangu kuba kwakaipa handitika usatore chinhu chaunenge usina kupiwa handiti kutora chinhu chaunenge usina kupiwa kwakaipa kuba next time ndofunga mai ava vangu vasinga kubhadhari but next time there are better ways dzekuti kana waona mabhurugwa iwe usisina kanditika ukatoona ndoti handisina mabhurugwa ndoda kudai is better kukumbira kuti ndachikumbirawo mabhurugwa handitika kana vane mwoyo wakanaka vachakupa usatori chinhu chisiri chako mwana wangu handiti zvisadzokorodzeka zvaitika izvo kuti wakatora mabhurugwa 17 ukairikidza usazvidzokorodza zvakare utokuchera chikomba uchidliwe nembwa upfire pasi hazviitwi zvakare hazvitomboitwi kuba kwakashata kana usina uchida bhurugwa unotaura kuti ini mabhurugwa angu adai so nhamba dzangu idzo dzivave nadzisi vako ndokumbirawo mabhurugwa vedu we ndokumbirawo mapedhi chaiwo tinokutengera tinokupa bhurugwa ari dhuri usatore zvinhu zvavanhu next time unoroyiwa kana kukuvadzwa chaiko alright mwana ndo zvandandida kuti ndikudze izvozvo uise mashoko angu mumusoro mako kuba kwakaipa alright movarira zvakanaka tizotaura mangwana kuwhatsapp right saka uyu ndiye mwana uyu ava mai ava regai timozama one more time munati mai ava nhamba yavo ichiri kuita here ndaitioni anyway zvakaomazvo titsvake nhamba dzedu vafonere futi katoro tinopinda here this time timbona kuti vanopinda here namba iyi let's try once more I pray my gosh wasati ava vakadzima foni ava ndofunga nyaya vari kunetswa nevanhu ndofunga vari kutonetswawo nevanhu so guys ngatiitei soka ndakundokumbira I know kuti panapa padiaries takabvumirana kuti tinofanira kubatsira vedu interior handitika within diaries but guys allow me to make an exceptional guys mwana uyu ndarwadziwa guys mwana I know kuti takabvumirana kuti hatingakwanisi kuti tibatsire Zimbabwe yese kuti tingoti munhu anenge achikuya kuti kweta munhu ane problem kwakati batsire kweta munhu akapa hatingazvikwanisi guys hatina madhona isu handiti hatingazvigoni but ndanchikumbirawo pane iyi handitika pane iyi ndanchikumbirawo kuti can we make exceptional guys mwana uyu mwana mudiki 15 years chingozvitoraiwo ari mwana wako kana une mwana we15 years akagumira grade 6 mai nababa vakafa anogara nambuya achienda kunoshanda chaita kuti tingobatsirawo nyaya pamusoro handisi kuziva kuti chii uyu anotoka anesa angry face unotori nemamhepo ekumusha kwenya ntokunetsa chaiwe angry face bvapo zidzoro unofunga kuti kudisira angry face unotarisa kutaura zvatiri kutaura pano tako wakaroigwa ko unotama angry face ako uri koko ghost animaona right inherera mwana uyu handiti saka ngati tikati tiite zvokuti tibatsire guys mwana uyu anonzi Melody musademba handitika kana uine $5 kana uine £5 handi mwana uyu atenge phone if possible mangwana guys izvo zvapa tikaita ma$5 $5 5 rand chaichayapa handika mwana uyu mari yake inokwana mangwana mari uyu inokwana mari yake mangwana anotengawo phone otengawo nemari yekuti adi
aende apuwa $30. Thank you very much amai vaisa $30. Thank you very much amai vaisa $30. Thank you. Hamuna kutumwa, hamuna kudima ngosundwa mukati in the spirit of diaries. Handiti mufunge vangoti ndinokuisa $30 nekutoya vachindiudza kuti simelini ndiri mudiaries. Asi kune nyaya ndaona ndikati ndaiona vakati ndatoisa $30 vakabva tondipa screenshot. Ndo vanhu vatinoda, ndo madiaries atinoda in the spirit of being a diary. Vavana mirira kuti kuitwe live kana kuti kudii vamanya kukanda $30 vakati kurumidza kunobvisa mwana achi kuna sisa chena bvisa mwana uyu paari because akasitorina kana mari yebhadzi kubva kuchitungisa kuenda kuSouth Libac kwacho kwavanonzi vanodii vanogara. Antimaona kwanza vanogara. Saka guys in the spirit of ubuntu and kubatana and rudo and tsitsi and chibereko ura guys. Good night, bye-bye. Good night. Don't wake me up tomorrow in the morning. Okay. So, mutongo ita tikatava izvozvi so guys ikapinda. Andika ikapinda inonzi chi ma $5 waya. Anti vanotora inonzi chi kwa vanotora ku Zimbabwe kumukuru is my details ndaisa guys. My details ndaisa. My details ndaisa. My details aiso. Thank you very much. Aisa $100. Pano ndaisa £100. Ndiana tindaisa pano tindaisa £100. Thank you. Anmona phone yato vepo. Phone yato vepo. Thank you very much. Andakona zita. Ndingoona comment ngoti ndaisa again ndichage ndiani ko. Aruti ndaisa $100. Let me check ndono ndiani. Oh, my lovely sister as always. Ushu guys. Uyu mudiary uyikwete zvokumbotamba. Muningino wangu yanonzi Pemchielele andidi naye. Andidi naye Pemchielele andidi naye. She's always the first contributor. I hope one day you will be able to retain the favor kwa uri Pemchielele as you always do. Because she's number one. And they akachira kati promise that nichaisa antina anotoisa cheti. Thank you my sister. Thank you very much. Thank you Pemchielele. Thank you. Power visa £100. Mwari varambe vachiropafadza 100 folds. Mwari vakuitire zvakanaka upenyu ko uwedzerwe. Thank you. Mari yefoni yato vepo. Risi $20, £20. Thank you my brother. Thank you my lovely brother. Hadidinewe. Thank you very much. Do in the spirit of Vana vapindira avanonowa kupindira secretary vacho. Hello secretary. Hello, and I told Gomato announcer and I don't know the visa aisa mu PayPal account. Maria and then Pemchielele is well 100. So we have got £100 at the moment and $20. That is what we have got. Thank you. Thank you very much. So for those that are wanting, I've seen. I know we had said we are not doing it, but account, can they please get in touch with me and I'll give them the account where they can put the money. Now I have a few comments. UK account. My fufu, you can contact me and I'll give you the account. Thank you so much, guys. Muchembere soko. My fufu, I don't think it's Muchembere soko. Fufu soko. Ayo, my fufu. Asaka basi. Ndo ndambona fufu soko. Ndambona fufu soko mu comment section achiti mwana wenga timbatsire isaka ndafunga kuti ndiwo. Sisi fufu soko nanchi ndoti vapinde kuyembe kufufu soko. Pa yembe apa. Ndibona ndoti vapinde fufu soko. Manje ndisikuona gaindi vafonere. Gaindi vafonere. Okay, for those who are account here UK, we can't put it pa apa. Shupi, you want the UK account. If you have got my number, which is 079-460-73586, we'll give you the account. You say we can't put it pa apa. All right. Thank you very much. Thank you. Okay. Right. Yeah. Majarizika. Ndoziva kuti ndine vanhu vakawanda vakatouya kuWhatsApp kwangu vachiti Simeli kune kwaita problem, kune kwarwariwa, kune kwafiwa, batsirai. Ndikati mutemo wepaDiaries wakachinja. Mutemo wepaDiaries vedu guys, musanditumire vanhu kuWhatsApp kwangu. Musanditumire vanhu kuWhatsApp kuti endai kwasisimeli. Handimaona kana tumoya muchiti kwanzi kuJobe kune munhu ndasangana nenyaya yangu nerimwe group, nyaya iyi ndaiona kune rimwe group munhu anoda kubatsirwa. Please don't do that. Don't do that vedu musadaro. Pana pakabvumirwa na chibvumiro ini kuti zokurambira ikuseri munenge makundiomesera zvoita kunge sisimeli ndo vari kuramba, but chisungo chakaiswa pano apa handika kuti
ngatitange charity begins at home. Ukafirwa nemwana wako zvine proof mukati, ukafirwa nemurume wako handika iwe umwe wedu ukanzi washaika handika obvious hapana patingakurega uchidliwa nembwa kana kuti uchiorera kuno handiti totomeka sure tabvisaiwo ma10 aya kuti waenda kumba kana kuti murume wako tabvisawo patagona kuti munhu aende kumba, but we cannot help guys the whole Zimbabwe. We can't help the whole Zimbabwe. Kuti munitumire vanhu zvamuri kuita kuti kusisimeri ndaona nyaya imwe kune rimwe gurupu kune nyaya iyi mondivigira nyaya dzana anenge atenda gurupu ikoko handika hasi wedu pano regai abatsirwe kwaenda ikoko handi mazviona. Ndofunga chero tite Tilda chaivo tite Tilda handika anovetete vanoti inspire vatinoda vatinofollowa handifungi kuti vanoenda vachinotsvaga kuti kumagurupu ndokupikwa postwa kuti kune munhu ane problem wenda kunobatsira. No, vari kupostawo zvevanhu vavo vanotovafollowa. Ndosaka muchiona vanhu achizida comfortable kuenda kunoshiya nyaya dzavo kuna Andy Tilda because anenge achiziva kuti kuna Andy Tilda kuti ndinobetserwa nefoundation yaTite Tilda, ndinobatsirwa ndekwake anotambirako handimaona. So munhu anenge ari easy kudi kuno pane munhu ari kufona uyu. Okay, hello. Hello, Sisi Mary Magadi. Ndiri right vakoma muri sei? Ndiri kwangu. Mai vakashaya musi wa 21. Mati? Mai vangu vakashaya musi wa 21. Oh, sorry henyu nenhamo kana kuziva. Zvakaoma. Baba vakashaya musi wa 19, mai vachiteerawo musi wa 21. Hezvo. Oh, sorry henyu asa munotokwanisa kuenda kaimi kwamuri ikoko kwamukwanisa kutouya. Ndinongokwanisa kuenda takangoti ngazvigadziriswe ikoko. Ndangotumira sezvifambiso. Amusi kugurupu reUK here? Handichazivi ndakajoina here gurupu reUK handichazivi. ReWhatsApp. Nokuti munotaurawo mumagurupu meWhatsApp imomo kuti ndashayikirwawo namai. Munoziva kana zvinhu zvakuitika munoziva havana kungorwara. Vakangodzi vaita unresponsive kusema. Ndikachimhanya nawo kwadokta kwamutare. Ndokubva wamhanya nawo kwadokta kwamutare zvikanzi nadokta ngavatoenda kuhospital. Kubva tavaendesa kaprivate hospital kari mamutare ndikanonzi kasisi hanzani kanonzi susu. Ndokubva vaenda imomo. Ndokubva vaswera varimo kubva kuma11 quarter to 6 vachishaya. Naivedu weko zvakaoma hanzi chii? Handitombozivi imi. Hanzi nematambudziko. Usiku wacho indi vanga vaimba vakanamata nevazukuru vose vakanamata vakaimba kuseni ndopa wangofuma vari unresponsive. Sorry henyu nomutonzi nemanhikikiri vanhu naivedu vevana vari kuona ndichitaurawo nomuna sisi vangu vanhu vatanga kufona munhu ndiri palive mutonzi nemadiaries nematambudziko. Ndazviona hangu kuti hamuna kuona kuti ndiri palive. Sorry vakoma mufunge mai vandakatengera mablankets musuna asikana. Zvakaoma. Ndofunga ndoafira. Pamunofira mablankets iwo aya asikana vedu ingazvisadaro vedu wei. Hanzi ipo pacho panhamo pakugoyiwa kwezvinhu. Ndandakavatengera kama morning gown kuno aya matikitiki aya. Hanzi kwakangosimuka vanhu hanzi zvinzi berebere kudii vanhu vakangosvika ngoti tsvap. Kutotora? Chamazichira wose ayaya makandituma ndotenga zvinhu vakatobvuta. Vakatobvuta. Vari kuenda pamamorning gown, vari kuenda pamajusi, hanzi ngaiwa kuita hamhenane. Asika manje zvinongonakidzira ndechekuti zvinhu izvozvi pavanenge vachiwacha zvinenge zvichitobvaruka zvavakagwira izvozvizvi. Zvine basa machira ngari. Machira. Zvakaoma. But take it sisi mufunge toti hedu kudaidzira hedu tose but zvakangooma hazvo. Saka baba vakatidza kusvita baba munhu akatanga ndibaba nditi mai vakatidza kusvita gamuchira. Ndofunga hanzi vaigara ndikapikicha musofa ngavaipota vachidongorera kudai. Kungosiyana ne 2 days. Vakatozoona vachitokrina masofa mavaigara vachidhunza makushen ndokuchiona kapikicha kari baba kari musaidi mesofa. Shame. Zvakaoma. Kana vakoma kana mufunge. Alright vakoma. Mosubora rabo. Alright. Sharp bye. Yo. Zvakaoma. Anditi maona. Ndevamwewo ava vamwe wedu womudhayari wedu pana kutaura kuti ndakashayikirwa nababa vakashayika musa 19 musa 21 mai vakashayika. Mumwe wedu ndimai vepanapa vechikuru mufunge iri mwedzi wapera vakandituma ukoma vakundi takatovaranira hani muzandirirana
ndakatovaranire vachiti imwezi wapera paseri I think vachiti chando chapinda charova kugweru kumai vafuma vakati machira vakatonditi ndai munotenga machira ndofunga ndakavatengera machira yasvika 8 machira ndakatenga vachiti vakune vana vazukuru vari kuvakawanda plus vana vamweni vanongozoshiyana ndikatotenga mazichira ndikatumira mufunge mwedzi wapera paseri nhasi konzi vatoningirira vatofa imi zvakaoma hanzi can I have PayPal details andiselina pina iPayPal ina handizivini andiselina pina iPayPal andiselina tipingirewo PayPal vidwe zvakaoma nyaya dzekufa idzi zvakangooma unoona kuti kudovhairirana kupedza nguva kusora muchivhairirana kupedza nguva kusora chiti kwa ini ndine chakazodai iwe hauna chinhu ini ndine chakazodai iwe une chiwe kupedza nguva mujuru guys mujuru muchunje hezvo kwa vanhu vakanga vogwirana mamoningaoni namachira uko ndopamunati kusara muchitukana kuundurana kwamunoita muchitukana muchiita sei muchivhairirana muchizvita umwe ari nani chisikwa chimwe chiri nani darika chimwe its all vanity hazvina kana nebasa rese zviya handika hakuna nguva inonzizvo oraiti ningikiri dudzirai oraiti hakuna nguva inonzwa iwe wakanga uchizofuka mazvinhu zvakanaka kuti wakanga uchigara pakanaka straight kana wakanga uchidhiraivha Range Rover saka chirega tichikuvigapo wega hazviiti hanzi akaunti South Africa hatina akaunti South Africa titomborina akaunti hatitoidi zvinohendliwa ikoko kwazvinohendliwako hanzi simelirana amerana tafadzwa ndiri rana bvunza vanhu veUK vandoranira vakawanda vane kuningikiri hanzi mozondibata alright nevekuna naAustralia kupi diaspora Canada kundinotovaranirai andora ndiri rana uchona ndakadai so right regai ndibate muchembereso kondinoziva pandoda ndibate gai saka mukona tikati $5 pamunhu mwana uyu anotenga foni dei yanga yaenda yakaungana pamwe chete aigona kuenda kumusha kwachakabata iro grosari ranyi migwama riyashandira mahara 2 months regai ndimbobata muchembereso kwava panyaya yehembe guys kana une hembe dzaunadzo let's say uri local andi uri kuHarare kana kuti uri muSouth Africa kuti uri munomu ngatiunganidzei hembe idzi guys totumira nePep Store dzikauya kwandiri hembe idzi guys kana kuti dzikaenda kuJoburg handi todzibatisa ndoziva kwandodziindisa nako inini kwadzinoenda avari kufona wai toda kufonera munhu azvichatoiti halo kola hello sisimeli maswera sei ndaswera sei ndiri kutaura zveaccommodation yekuSouth Park tine imba iri kuSouth Park sananzwa vana vachitaura kuti vanogona kunodzidza kuSouth Park so ndachiti kana zvichiita ndogona kuvapa 1 room vachigara vachichengeta pamba wesofa ndandoda kutotsvaka munhu anochengeta pamba posina ndigare kuZimbabwe okay chinonetsa manje ndechekuti nyaya iyi kai pari kunzi pane munhu mukuru aripo watisina kwasataura naye hatikwanisi kukambira kuti takukupai accommodation vana imimi handichika ivo vasina kutaura kutsvaga accommodation munoona pane nyaya saka zvatienda zvokuti mangwana pandichataura nasisi vacho kana kuti pandatanga taura nemunhu mukuru kozonzi madiaries kune vamwe vanhu vanonzi madiaries vakaganira vakasvika totora vakabvisa vana panapa vana ndaichengeta pana mwana akazomitisoko inoblemiwa isusu kunzi madiaries akazobvisa vana kadai sisi vadatanga vataurwa navo chidzwa maplans atatu vana vadzokere kuchikoro vodai handika handizivi kuti pamakagara pakamira sei hani maonzwa tonzwa kuti vanoti kudii kana vakati tiri kuloja zvinhu zvakamira zvakadai hazvisi kunyatsoita handichika ko tikavatsvagira accommodation vakabvuma then todi totaura offer yenyu regai totora screenshot yeningikiri yenyu yenhamba yenyu munotondiziva ndichihera feni ndichihera aiwa chihera feni then tonzwa kuti ivo vanenge vachiti kudii then tozotangira ipapo but anyway thank you very much my sister at least unenge wana vanhu vanogara avo vachichengeta payadi no it's okay alright I'll tell you then okay alright sharp right ndomwe mudhiaries wedu uyu arikuda kuvafa accommodation but we have to do things the right way handika tofanwa kuita zvinhu nechannel the right way kuti titange tataura nevanhu vakuru tonzwa kuti vanhu vakuru vari kubvumirana nazvo here kuita kuti mangwana isati dzokera isusu pakaita mistake kunzi kune vamwe vanhu vakazongofona vakaganira vakatora vana pano vakazodai zvino mwana azodaidai pazodidi hameno zvinoitika ikoko saka tine tichida kuti zvibve kwavari ivo vanhu vakuru isodi isitopindira saka vane hembe dzevana vasikana ma15 tokoti 16 17 years please tibatsireiwo vane hembe dzevana mazitye hanzi sive Joburg hembe tisakupi evidence chatiza I think hembe ka tingatotumira ikoko kwauri iwe uri kuJoburg handiona hembe dzikatumirwa kwauri iwewe evidence kwauri iwewe chatiza iwe ndizokudza kuti hembe dzichidzirepa zvakanaka ubatise ani dzinde kuZimbabwe handitiona so evidence chatiza nchatotaura newe kuWhatsApp hembe tikagona kudzungane panzvimbo imwe chete
mona ndiri palive muna kuya kuzonza kuti kwai ndiapproverewo post yangu fashion police ndaposta fashion police saka ini zvoku fashion police ndokwana pai zvakaoma. Saka guys ngatite vane hembe ma 15 years dzakawandisa hembe muno musingapfekwi nevana antimaona dzatinadzo ngatitumirei kana tinadzo guys ngatite ma plans uyai ku WhatsApp tite ma plan ekuti toita sei kuti hembe dzidini dziinde ku mwana ushu awane hembe toita sei. Ndaona sisi Mavi vachibvunza kuti mwana ane makore mangani. Mwana ane 15 years isi Mavi ane 15 years. Tandi PayPal yakapinwa paZaSap. PayPal yakapinwa paZaSap iyo. Ndo PayPal yakapinwa paZaSap, ndo PayPal. Anditi. So guys ngatite zvinoita mwana uyu aende kumba kana aenda aka chikoro chekumusha achingatirwadzi guys. Chikoro chekumusha achingatirwadzi. Pamwe chinenge chiita kana kuti 500 mabondi. Animaona. Pamwe 500 mabondi. Chikoro chekumusha. Saka ti we can pay mwana chinda kuchikoro anditika oenda kuchikoro chibhadharawo. Tongomisa pani vaya vatinobhadharirawo tongomisa pa list ipapo. Anditini vaya tobhadharira vari kuZimbabwe. Tongomisa iko zvita tisingabhadhari because vamwe vakavhara kavana kana vavhura kutangana nayo yemaschool fees. Anditi maona. And size yake tongoti sekati 16 to 17 years sisimafi. 16 to 17 sisimafi. 16 boza ane 15 but ndamona ti panga chikurugwa mabhurugwa paya ndamona ti ane body hombe. Saka ngatitei 16 to 17. Hantudowo matukupawo matoilet exactly vane mapads size yeboots handizivi handakufunza handizivi size vane mapads guys mapads kumamisha uko mapads toda kuita project yemapads guys tikaunganidza mapads edu anokwana takana 5000 mapackets emapads tikaita kana 5000 kana 10000 mapads edu then toshare kuzvikoro zvekumamisha. Thank you Trinity. Totsvaga zvikoro zvekumareserva zvatingatuma munhu kuti zvinodi tinopa kumareserva vana vasanitary towel yanetsa kumareserva kumazvikoro zviri kumareserva deep hakuna vanenge vasina chinonzi pedha vachizivi. Andi saka tikaona mapedzi edu even aya anowachwa aya avanoita vachiwacha yacho vachiwacha vachishandisa futi kakawanda aya tikawana chero iwayo guys tikaunganidza akawanda pachikoro vana vasikana vakuru vaya vakanopiwa kana 2 kana 3 vanowacha vachinjanisa vachiwacha vachinjanisa antimazviona. Asi kuage kuzimune age yake zvinonetsa. Kumareserva vanoinda ufunge neiwe lockdown kumareserva vanoinda kuchikoro. Kureserva vanoinda kuchikoro wena usambotowara zvako. Kureserva nevanhu vakazvara iko zvino vari kuenda kuchikoro. Vari kuinda kuchikoro. Mari iwaya anoshandiswa kaviri kakawanda wanda aya animaona mapedzi anosonwa aya anenge akatonaka manje aya because vanoshandisa kakawanda antimaona. So I think let's try to do that one zvakare. Tite mapedzi tongonongo zvikoro zviviri zvokumareserva meno timi ndimuchanonga zvikoro zvipi zvokumapurazi zvatogona ngoti titsvake kuti zvidi zviinde ikoko handiti nyangwe dai ndogona kutoenda kuZimbabwe kunosvitsa kuchikoro kwacho ndogona kutoenda kuZimbabwe kuenda nemapedzi wayo ndotsvaka kunoenda nawo madhayaris ari kuZimbabwe tobatana nzira tonosubmita tiri ikoko kuchikoro ikoko muchiona kuti mapedzi asvika animaona because zvinhu zvakato reusable pedzi achiwayo. Amona kwanda kujoina group diaries. Group diaries ndere ma UK chete ndere ku diaspora chete. Group SA hatina group makuwa. Vanhu ku SA munoda makuwa. Munoda zvinhu. Saka group takatoramba vanhu vemi SA because group rinopesa rachinja. Harisisiri re diaries ra group ramakuwa. Kopeza vanhu vakuvunzwa makuwa. Hatidi SA please tiregerere iyo ngatingoita yatikuitai. Diaspora vakadzi vakuru vanogona kukontrolana ikoko and so far hapana kana problem iriko kugroup ravo kubva zvavakatika group ravo well respected group igroup rodoti vanengotaura nyaya dzekudhairi kana tuameno nditoziva kuti kwaichero majokes chavo hadiwi ikoko majokes chavo havatodi vari strict negroup ravo havatodi vari strict negroup ravo zvino SA munemoda kutaura nyaya dzamaona kumastreet dzoita makuhwa zvozvodidi please SA ngatingogarai tisina group kudai tiri right. No group, no stress. No group, no stress. Because SA munoda zvinhu munozviziva makuwa munomadisa. Tingakone tovhunzwa makuwa pano kuti sisime nguri munhu nyama kwano ngori munozoona unye ukomentawo. Yakomentawo wakomentawo yeyotoga zvisirizo nyaya yotwistwa yonofamba nepasiripo wakunzwa kaita makuwa. Hani mazviona. Saka atidi kungozvivhara. Atidi zveningikire gaive diaspora vaite group avo vakadzi vakuru vanoziva kuti tinotaura nezveikoko. Zvino SA yacho izere vana vadiki. Vana vadiki vekuti tingato baiwe ngatiregei zvegroup iri ngatiregei zvemagroup zvatidi UK yega
ndimunoona andiselina UK Island America ndikuona kuti kwakupinda vamwe vekuna America kupi vakupindawo ku UK ikoko andika vari allowed kupinda ikoko kuita one big group ravo ikoko SA tosangana pa comments apa comment section nduma tosangana ma +27 ne +263 tosangana mu comment section nduma tosangana right saka anzi tipane munhu anoda kuti timbofonerawo andise prayer group unopinda prayer group aiwa vema prayers prayer group riripo munopinda prayer group munopinda ku prayer group munopinda asi sei mbomirai garai pasi kana azimoro wangwarova nai ndikaitimbosenda alini yeshi vanhu vemafuta vari kunetsa kuinput vanhu vemafuta chimbomirai ndipedze live tiko zotaura business kaiko zvinotimboita weriri business ripano tozotaura nyaya dzebusiness tapedza dzemafuta vazara uku totumira mirai ndokupai madetails ndapedza vanhu vemafuta and I thank you for your support diaspora munoziva kuti guys ndakuzikama kupostnet ndakutozikama kupostnet ndikapinda mupostnet zvinedu toba tokasestaff guys nenyaya yekutumira nhasi ndichitumira order dzangu pauk apa mangwanani ndiri kucanada ndichitumira Australia ndakatopiwa zichati rangu randakapiwa zichati rekuti handichaisigwi zvacho kuti ndaisvika ndobvunza kuti saka imari ndosvika pasikero ndodzwa kunzi 1.5 idzi 1.2 ndakapiwa zichati rekuti ko zvino ndichitoenda ndichitoziva kutoti America vanobhadhara mari yakati Canada vanobhadhara mari yakati ndakapiwa zichati guys saka it's all because of your support handiti isupport yenyu yose iyoyo isupport yenyu iyoyo mawigi mawigi ari kufara fani mafuta aiwa ndiri kufarawo zvisingaiti handika because tiri kufamba zvakanaka saka musadzokanga maundakakudza kana mozoona package jigaba ndinochinja kuitira branding plus vekuSeaustralia munopota muchitaurirawo embassy yenyu iri strict veriwe embassy yekuAustralia strictness yacho mafuta yavanenge vachida kuti mavhura vachibayabaya mukati kuona kuti hamuna here chiri mukati momuya achivhura kuzicho kuti zvinofamba sei kwanza anototariswa kuti imi Australia kana vedu weiwa Australia nikisi but anyway tinongoita zvavanenge vachida kuzvinotoko tokotsvaka chitodzi chekuti tiite zvinhu zvinde hanimaona tototsvaka zvokuti tiite zvikurove pasi asi vanonetsa ndaivi VIP kupostnet wena asi vesanoziva kana ndikati kupostnet uku kuri kudiwa drivers license yako kana kuti kudi mitemo yenyu yekudiaspora handisi ndenchizvida kudiaspora vanotozvida ID yasenda yareceiver neyasenda yangu kopi kuti vakatogara vakaisa muchiuyu chavo vakugara naro ikoko kopi rangu vechire ID vanaro ikoko saka nechitodaurako ndongosenda straight kana ndogona kupa nhamba wosenda wega straight kupostnet kana tondipa indoforwarda kupostnet WhatsApp yavo ndikanikutadze zvanendichireva kutoti kana ndozokubvunza kuti ndipe chakatozoseri vanhu mozvidii kune masikama akawanda nditika saka you are very right kuti mutyewo andimaona you are very right kuti mutyewo but inangu handine mapepa enyu zvinenge zvichidiwako andimona ndokazvenge zvichidiwa regai ndikutaridze zvanendichireva kuti munzwisise handi muri kuona postnet mutoiona chilingi chepostnet icho mona ndatoforwarda izvo hamuna ndatoforwarda apa ndatoforwarda apa nenda kuti muone hangu ndokutadza ndiri kure chite kuti musaone mastar vanhu nezvitupa zvavana mukuona hamukuona ndiri kure ani muri kuona zvii zvevanhu izvo manhingi evana andotoisa ikoko kupostnet ani muri kumona manhingi kirima uye vanhu anenge achidiwa kupi ikoko kupostnet saka kana ndoti nditumire chitupa handisiri uzogona funga kuti sisimeli handisiri ndoichizvida zvitori mutemo zvotodiwa ikoko animaona chikopi ichi vanotochida ikoko vanotochifotokopa vototinamira papasuro yako ipapa minoti zvinozonongorwa kupi kumberi kuhambisiviwo animaona saka toda kuzanzi timbofonera mwe wedu uya handisisiva aleta timbosisiva dudzirai vari kunhingikiri vari kujere musikana wekujere uya uya vanonetsa vanhu vekumanhingi but dai nyaya yecovid nyaya yechina handizivi right totsvaga nhamba dzaaleta because foni yangu inobopota ichidhilitawo sezviri ichidhura kudai inopota ichidhilita totsvaga nhamba dzaaleta apa nhamba dzaaleta dziripi nemi
newe dudzurayo ndipe namba dzaaleta ndipo namba dzaaleta nai dudzurayo odo nigizatodelete kafana chona inodeleta chidhura ichi chidhura ndipo namba dzenhingikiri hanzi madrugs ameno hanzi mafuta apa anonakisa kumeso tafadzwa mangwiro ekugadzira kuganda naiwe dudzirai ndipe ukanamba dzaaleta tifeno tipedze vanhu vaende kunovata ndipe dudzu hanzi zurai ndidzure chizvi ndipe namba dzenhingikiri dzaaleta ndipo namba dzaaleta kurumidza kusenda namba dzaaleta tiwane kufona uyu atouya customer hanzi ndikuda mafuta newigi senyuyo yamakapfeka zvinenge zvichitoita isadi hatisisi manhingikiri madrugs tichitotengesa mafuta chaiwo chaiwo straight mafuta chaiwo hanzi aiyeyo airana okay uyai tisebasa uyai tishande ndoku tinohasila kuno kusa ndo hustling yacho naiwe dudzirai hodo ndisenderewo nhingikiri ndisenderewo namba dzaaleta ndipo namba dzaaleta naiwe dudzirai hodo dudzirai ndipo kanhingirikiri nai ndiye muviri wese mafuta dudziranai hodo ndisenderewo namba naiwe ndakatomirira timbunza musikana wekujere wokusungwa umwe wedu uya kuti zvakafamba sei ave papi ari kunzi kudii timbomunzwa kujere izvozvo wakasima gulafoni yake zimba zimba wakasima gulafoni yake akapinda naye mujere imomo ave nenguva ari mo mujere imomo nayo foni yake ngatione tivari kuti kudii hanza tidi ai muri kuwata muda kugara pano mangwana toda kuzowa nyaya yenjusu kai imwana kana kuti tongoita Wednesday yedu iyoyo mangwana tongoenda kwasituta hanzi mari wigi yandakapfeka iye munhu wewigi ka iye munin'ina wangu wewigi yanodhiwa kuvatawo hope unoda ngoti basa kuti ndiite basa rekumusa maketera mawigi ake panapa iye ari pakugara mucomment section kuti ari panovhunza vanhu kuti wigi imari iyo opinda mucomment section achibata maclients dudzirai hodo ndisenderewo ndai ndakamirira namba munhu ngati changamu hanzi data rangu brothers robo pane iwana munhu ane data brothers pano tinogara kana 4 hours brother kana musina data sorry henyu hanzvadzi yangu chakutengerai data rimwe zuva pano panogariwa kana 4 hours dudziranai hodo tipe number please dudziranai anonzi dudziranai hodo ari mucomment section imo ndamuona hangu mucomment section naiwe dwe toda vanhu vakati changamu tinoda munhu akati changamu akamuka tido vanhu vanovata hope please iwo uri pabusiness uri pabasa handiti ina ndingati basa kumaketera mawigi vanhu voya vachindibvunza kuti nai wigi dzakati hobho vanhu izvo zvindiri palife iwo ndakuziva panoita life nofa kugarira mucomment section handiti customer yakati ndikuda wigi iwo pinda pacomment yemunhu wotaura kuti uya kutauri hakuna kuti ndikufonere zvandiri kuita izvi kuti uya kuzotora mari dzemawigi zvoita unoda kuraya usina kudla unoda kubhadhara rendi unovati tapedza live kana tapedza live ndopaunovata iko zvinonga upinda mucomment section hobo vabvunza mari wotonotevedza mulive mukuti waungandipi double job unless uchindigadzirira wigi senge iyoyo iri paprofile picture ya ndoshanda hangu basa racho Alright, Sissy, let me do it now. Alright, Thank sure. you. Right. Changamu padiaries ka nokuti mawigi asangu ndiyake handiti munawo padiaries apa mwana womudiaries anendichitengeserawo anendichitengeserawo mawigi akewo mwana nokuti handitengiwo mawigi kwaari handitengi ndikangoona wigi andoda ndongoti ndipowo iyo handitika otondipa ndongoti ndingomaketa ende unomaketa unotengesa veduwe kwaari kupapa ari kuisa apa asingandipi regai asingandipi uyu kuwhatsapp mire nditodzitora namba dzachitoni 067 3 2 3 6 5 right zaita The copy song is your welcome tone.
Please press hash twice. Charges apply. You have reached the mailbox of Asimagadjera ari padhuze. Ngeri kuringa wani asimagadjera ari padhuze. To copy the song as your welcome tone, please press hash twice. Hanzi please sister, Winnie man ora itseka ninyore pasi. Winnie man ari kuda wig. Winnie man. Kuda magadjera ari padhuze guys. You have reached the mailbox of Kofoni zvairi kuringa asi magadhijera ari padhuze. Chero wavata mujere. Mujere wawo muvati nguva dzokurumidza kudai. Mujere wawo vati nekurumidza kudai kana zviti. Vanenge vachitaura nyaya. Hello. Yeah, since I'm a little bit out of topic. Okay. A little bit. All right. Ndamusiri kutipawo nhamba dzevanhu vekuzambia. Hakuna nhamba ina ndakataura one. Inbox tatumira kana nothing. Iwa kashamwari. Iwa shamwari. Iwa shamwari. Iwa ona kuteerera live yese. Indakati nhamba dzembuya kuva mbuya vave kuzambia havapiwi havana zvefoni. Munoindako. Ndikatotaura kuti kuna inzwa. Kakwena musikana ainda nhasi. Ainda nevanhu vake hamene maSouth Africans nemamwe maZimbabweans angari chigurupu chavaronga vainda nhasi vasumuka nhasi. Chitipewo nhamba dzemusikana wacho timubata. Raba ndopai WhatsApp raba ndake ndopai. Asi muzomubata next week adzoka. Nokuti izvo zvainda. Ainda nhasi. Ewa titumirewo nhamba sikana zvinhu zvakaoma izvo. Mafunga unoroyani? Imi. Muswera zvakanaka rambai muchiita basa renyu rakanaka iroro. Alright, aiwa ndinozokupai nhamba dzacho musandisendera kumessenger, munosendera kuWhatsApp. I don't know. Doi kwa wati waoneka wakati waenda unorara wadzoka say. Is bad thing, Mom. But when you must go and sleep ka. Is also going to school too. Anyway. the welcome tone. Please press hash twice. Charges apply. Moro, aleta. Hello. Kuma unogovata sei wavata here? Murise kumchitokizi mwavata here iwe. Aiwa vamuchibhuyiwa. Mamuchibhuyiwa? Mumasauzi? Ko chii ndiani nani zvavari kurovana imomo? Zvevanhukadziwo here dai veduwe. Kutadza kutaurirana. Saka vatokudubura namaseu imomo so? Mazimbe? Vanhu vakuru vakavachibva. Vanhu vakuru? Vemuno muSouth Africa? Ndofunga munogara muchiona zvimboko everyday. Murise maseu mauri munai munini? Muri ndani vakoka. Kwai kudiko nyaya yako yapapi? Handisati ndambozwa. Uri kungoda unopuwa marimandi? Handitopoitirana unopuwa marimandi. Rimandi yavakangondipa ndiyo iya vakangondipa gore rapera rada handisati ndambozokera. Saka iwe ndowaduve senior zvepa papi? Saka ndozokera novhemba. Iwe waduve senior yako apa iwe pamuseu umu. Ndiwo ndotonga imumu. Haindozosera vakoma, haindozosera. Aiwa, haindozosera. Iwe manje usadzosera usakuita sei? Unofanira kutotonga iwe vakakuwana urimo maseuzi wagara nguva yakareba. Vachabuda vachikusiya urimo. Iwe unofanira kuti munhu achipinda unofanira kutomupa pekuvata kuti iwe ndonovata apo iwe padhuze netoilet. Unofanira kutopinda panyunyu pamisheni usatombojairirwa. Ngavati kutopinda iwe unofanira kutoita bhuriremo. Varimo vatakaona varimo asi ida handina kukura chiri sadza rakatora. Mune varimo wakaona varimo saka masini ako. Asi ndakavataridza kuti aiwa. Unorova. Kadarika rechi chero ndakaona kurimo ndivotokwadei. Asi wakatombovarova here? Aleta! Wakatombogwanawo? Ndakatapura soya. Saka munogwiwa kamaseuzi umu? Kana ukasada
ko chingu zvechingo chani ngochani haufa mukatumu zvechingo chani ngochani haufa vakabvisa ngochani dzose vakadzivharira kwadzo dzogwa vanga vachitowe imomo mukati vachida kutoita naimi muchiona here vari vakadzi chaivo chaivo vakadzi chaivo chaivo ende zvakaoma naiveri wei saka vari kwavo voga vakavharirwa kwavo voga alright saka haufa fudhu mazuva ano pakapita mari ndatiri kuparadaidi saka iko zvinotoenda kunoitarisa musi wa 17 zvausati waitora mari asi zvinhu ndakapotega vakati ndakanyora list yezvinhu zvandaida ndobva vachivigira ndotasikatende kubuda pasi wangoita covid pane vamwe vanga vaita covid vataigara navo wobatiwa kwanikwa usina itasisina mwari vakanaka kozi rume rakuri yari rakazouya richiuya pidai vako harina ropenga asi kwai ngavauye vatore mwana wawaida wanzi rakaudza dudzira naye kuti yamutore mwana ndakati kana uchiriwawe zvauri kupita zibhegi ikokoko zvinova nesaisi bazi chitora mwana wako nekusha kuti hama dzangu vanochengeta mwana akangoti muraiti tichamona wakataura naro pafoni ndakataura naro kwedzi watevera muswa 40 rane phone number rinazati wakazoshatisi zvake hazvino dzimwe dzaitoshatisa umbori panamba rero ndimborifonera kuti naiwe sasunganawo nomukadzi wedu zviwe haiwa ndikupai undipe namba dzake ndimbomufonera nokuti maitiro ake hana kumira zvakanaka shuwa ungasunga kugara mujeri goro rose kana kutevera kunoona mukadzi apa woda kuti mwana achengetwe nemumwe mukadzi papa ari papa achida kutambudza mwana undipe namba sendere namba dzake ndimbomugadzirisa murumoyo ndakuonawo kuti uyu kuda uyu haasi kuti wakuraramika naye haisi munhu wakuraramika naye benziro usena naro chinokatokuzobuda imomo usene naro ziduzviraniro harina kana basa iri hazviri kari kana ndikabuda panze ndiwane zvangu chikosi changu chandoita ndikwanise kuchengeta vana vangu aiwa unoita chikosi chako kana wabuda tondiwari tinenge tichingoteka kuti uri kubuda rine zviri kunzi kudii inyaya yecovid kai tingati ndakauya ndaida kuuya ndikatozoudzwa here kunzi ndisauye nenyaya yecovid ndandouya zveni ikoko svikai kwai hakusi kudiwa vanhu ndandouya koko ndatombogara nguva yakareba chiti hande nevamwe vasina vanhu ataida kuuya navo chiti tikuinda tichikuya kuzokuona ndopatakafona kachida kuti tibhuke zvikanzi hakusi kudiwa vanhu vecovid ndipo munoisa mari maakaunti chero ruya rangu handisati ndatomboribata mubasa ndakarivaidziwana ndasa handisati angobata ndambopira kuti tichasangana idu mukoti asiko zvino wadojaira haa zvichakunetsi manje haiko zvino ndajaira wakojaira ukatongoita chai don't keka unotorarama nguva yakatoreba imomo ende mazuva anokufambira utombozvioni asi chikafu vari kupa iye chikafu vanokuita sera yaro iyaya handotenda zvikuru nokuti marizvo kuiona kwandakuona kuti pakapinda mari asi ndakangonyora zvinhu ndobva ndanyora zvinhu zvi800 avativigira zvinhu good tikangowana futi imwe mari tongokutumira sesa izvozviya ungotenga icho chikafu chinonetsa mujeri macho ko mai vaya vekuraye mwana vakazodiko iwe vakazodiko vaya mai vaya bumo vaya vakadzoka nemusi wefriday akadzoka kumapedzi uri kuparadai ndakaisa kupara kuwangaindepi aindisa kumapedzi angaisa kumapenzi kusaikatiriki akandisa kunotestiwa jere saka dzakawanikwa dzakadiko njere dzacho uchadzokera andatopoa kukana kutaura nairo kuti hatitende zvekuvaona saka mukarantini ari kugara haumeni ari kugara mazuva mangani 14 days saka akapinda rini akapinda nefriday saka zvinoreva kuti kana akatodzoswa kubva kumapenzi zvinoreva kuti hasi benzi akawanikwa akakwana mapenzi vanokudzosera kati woona kuti rari benzi vanokudzosera kuti unopengera kuna vamoko vonozitesta futi voona kuti zveshukuruya anokutenga batore medication asi haana kuti achida ndizvozvo sinetsewo kuda kana vakatomuti anopenga amene tozonzwa naiye kana achinge tachitofunga pamuda aripo tozonzwa naiye kana achinge asi hama dzake dzazichinda kunomuona hauzivi kumapenzi kokokwa kuti vamwe vachinomuona nauti hanzvadzi dzacho dzaita plasi hanzvadzi dzacho dzakati kwirire hanzvadzi dzacho dzakati kwirire saka vanoziva zvinhu zviri mumusha mavo ndosaka vakamusapota vakaramba vachimusapota vanoziva zvinhu zviri mumusha mavo vanozviziva
vanozviziva kuti munhu kunonga mwana kurashira mwana kubva muupstairs fulo kunouraya mwana womuningina vanozviziva zvinhu zvemushama kuti anga asingazviitisi munhuzvo pane zvanga zvakamugara zviri paari nekuti chero pasa ari kurowa ibhoti kana zvikamubata zviya waiuya achitibusa kukabukabukabuka ibhoti ndabatira ndisikuda kubatwa nemunhu musoro wako ndoda kubatwa newe chete nomuka ndagona kuvata kana kuti ndaivata kuma4 achingoti after hour saka zvaimubata zveshuwa aionei kwai ndionei hanzi ndiri kutukwa nakuya nehandi unogwara njere vazobudisa vanhu hanzi wakatukwa namwari iwe kuti uzobudisa vanhu kuno kusaka namatira vanhu aiwa unogwara njere unogwara aiwa saka tinenge tichizokufanirawo tichida kuwa kuti pana let's hope November zvecovid zvezvakupera tichakubvumidzwa kuuyawo kumakoti touya takatomirawo tiripo tichinzwa kuti haufa asi kana iwo isvika kudhuzo sadzokanga makundeuchidzaka kuti tibate loya uya yationa kuti aka strategy yake yakamira sei ndotaura nhamba dzake nene ndotaura naye anenge kuti akamirira dheti renyu iroro rekukoti because ida ndida kupuwa idheti ndikaisipidwa nayo yacho mukoti which is unonokuona kuti zvinhu zvacho zvinenge semhepo mukati aiwa iye dudzira naye hondo nga achifambirawo nyaya dzemhepo idzi ari pashe ndichataura naye sindoipa zvangu kuti zvinodarika rota ifezi zvinodarika ifezi wena its just a phase zvinodarika kuva nekuti dei pamwe ndakatiri panze dei pamwe ndakamba asi handingazviswera kuti ndiri ndizvozvo aiwa uchabuda kubuda unobuda zvako hazvinetsi kana vorova nava next time vanhu vogwa imomo museu imomomo saka hapana nobatai munongorega vachingokinditsana zvakadaro zvibakera saka apa vatogwa vakazoregedzana vega apa vanoita dewa tora vhidhiyo zve wamborega vachikinditsana ndi vanhu vemunwe kana wakapinda nechimbudzi tikati vhidhiyo zvatipona kuti haufa vanenge vachikurubirana zvakamira sei mukati momo havagoni kugwa handiti havakazorovise makakura muchifudza mombe kaini havakazorovise vanhu makakura muchifudza mombe makakura muchirova namanzuma kaini havakazogwisemi okay muri mondoro imomo mukati osi mwiyongo mubata ndizvozvo ndizvozvo asi imi sezvamuri mhondoro dzemoka hamufane nzara sei imi kana muri mhondoro vaya vanenge vachigwa chikafu ita nzarai chikafu chavo nzarai chikafu chavo imundima mhondoro kava kutongawo dzedzakatoora magetsi asi havamba vigiko here zvikafu zvimwe zvemanandosinandosano muna zvichicken licken ndo panetsa dai zvaipinda mainzara izvozvo modlaimi momudza kuti gara apa tidle tipesvo chidlaimi indakambosungwa kaini nchamwa ndakambosungirwa nyaya dzangu dzimwe dzandakaita panhiki pazimbabwe padzekopa apa tikagara masozi ndaitora chikafu ndainzara ndaivatorera nguva muri marimandikamu saka munenge muri mazvekuzvakudharira ndaitotora munhu akatouya nechikeni ini yake ndaitaka ndairavira ndini ndozokupa chasara nokutoti usevhaivhe imomo mukati adhawaizi ukasadaro hausevhaivhi kana ukanyanya kuda kutsaratsara chikafu iko zvino vanenge vachiita makonde vanogona kupinda nepoiseni saka ipapo manje ipapo panonetsa ipapo hauraiti mine saka ndichange chingopana nichingokudongorera kuti haufa kana pane zvaunenge uchida pandofona unenge chingozotaurirana kuti haufa vakapinza vari mukati here muabs
muabsa mubank chaimo muaccount. Alright, saka uchiti yakabata 7 rand neva 200 pa 100. Vakaisa kariri. Handizivi kuti yakapinda sei. Takaisa 1000 yakati chi 1000 chiko chagoziva 1400 I think. Haiwa naizvozvo tinotenda. Saka aiwa saka kuda ndoda kubuda ndichike kukosi yangombe iko zvinokugadzira achawo chakubuda. Aiwa uno don't worry kana wabuda unotoita kosi yako unoita. Unoita kosi yako. Atopora teori tokase mfatoidewo iswatwe today. Okay, alright. Pakanaka mningi wangu saka ndichingoza kufonera. Alright, sharp. Chi. Kwa the days makamirira. Muterere. Imoza ndaitsara wani muda kuisei ndaitsara. Unodherega nomwe mabhanditi kana vanongoona vari vanotokudherera mabhanditi saka unofa utomeka sure kuti watosimba mweziva wani muriziva gemuriya. Muriziva gemuriya wani. Alright guys, saka uyu mumwe wedu uyu chi akasungwa ari kujere ari kujere kuningirikiri ku Pretoria kwakasungwa. Wanzi 1800 wonda kaisa 1800 rand ndachazivi saka akasungwa ari momo ave negore chairo ariko hasati atongwa unongopuwa marimandi saka tichitopota asi muzoti kana wakangongwara changamu uyu wakachangamuka kau wakabva wapinda nefoni yake zvoda kuchangamuka ari mona totara naye kunge munhu ari kumba animona kunge munhu ari kudheni zvake akapinda nechimbudzi chake saka anenge achimboitawo madhiri ake kuti mugadhera chajise tichifonawo tichaura naye ari mukati kwai father days varuda nyaya ngavabve apa father days paya chibvai kuda zvinhu father days ani maona saka chiko chindai tazviwa chindai taure nyaya dziri pano chindai kumamirira ka imi chinde mwana timona news mambona news naze papai tondo yaku chinde mwata papai chinde saka panoda kuti nem asa mtoda kundenda kudira imvura chindai saka guys ndo nyaya yacho kunai munhu ndikuti vachinde vanogara patebhuri yevana muno mustadi muno kugarira ipapo makagarira murumbonyatsa kunyatsa kundudza murumbonyatsodei chaiko taure nyaya yenyu murumbonyatsodei father diaries what do you want my punchu my black mambazo my black coffee what do you want tell me vabva vagarira mudhuze right saka guys ndonyaya iripo mwedu ari mukati umo tenge tichabvisa wigi naye zvako ketivhiki tonge ndichakurugwa wigi pana vanhu hanzi bedroom time avagara apa tichaenda navo kana vachingoda kuti ndiye bedroom vangotaura kuti chiuyai kubedroom uku tizovata toindazve andimaona toenda kubedroom tonovatazve andititowo zvatakaroorerwa here asi kana tozvane ndichikudzai kapaya papa ndichikudzai kuti kana makaroorerwa indai munopa varume venyu musarambire varume venyu handizvo zvatakaroorerwa here imi varumewo chitiwo kana moendawo kubva kudzimba dzenyu vakadzi venyu indai munopa vakadzi venyu haikona kuzoti kwai ndo wakuda kuenda kutoireti ndo waduzvi uri pamusoro pemunhu sevaya handimaona hamuti izvozvo zvakadaro unoita kuti mukadzi agutsikana kuti mukadzi unonoreva kuna sekuru vakauya handimaona unoreva kuna sekuru aroyevesa pasocial media handiti saka vakadzi vari mudzimba yedu nditi hatidi izvozvo hatidi isi honai machembere honai isusu machembere tiri kungofara happy old age ka takutongozvichembera tirimo tichingofara nezvidhara zvedu tichingonavhigwa tirimo hanima imi hamudi kakuita obedience hamudi kuteerera munoti kwai handiti izvozvo handidi in the process 2 months 1 year 2 years down the line imarriage yachokoto yapera pachina makudzoka futi handitika makudzoka futi nditsvakirewo murume handitika izvozvo inbox yangu baba vakaposta uzurwa tsvaka mukadzi vaya inbox iri kuita kufuta vai mwana kuita kushusha kuti ndoti kudii kufuta ndipewo murume uyu kana mawana varume vachona chibatai varume vakasvikanaka chivapai tunhu twavo handiti vapei
zvinhu zvavo zvamakafambira kumba kwenzara iveko handiti pane chamakafambira handiti mazviona sendechikuti tiyeuchidzana uve baba mugare makaziva ayanda ani maona saka nemiwo varume vari mucomment section varume vari mucomment section murimo here mashofe murimo here varume vari mucomment section please siyere nestyle yekuti kana wapinda mubedroom utaura kuti ndakuda kuenda kutoilet nenyaya yekuitira nhabhi mubhaketi usaitire nhabhi mubhaketi because mukadzi ite turn off mukadzi munenge mutonhuwa mumba sevaya baba yekuti kungodaiwo ndakuhwa nhabhi kungodai ndakuhwa nhabhi chikoyo Father Gilbert nizakoma makamirisa saka mabva kugara apa maya mazomira mudhuze kuti chiamu tikeri kutaurira mukuzviwa azina sinaseka mukuseke vakagara pasaidi apa guys kwakusumwe kwekuzomira padhuze apa apa ndikutaura zvinhu zvavanongohwa animaona vari kungozvihwira zvandikutaura sauda kuzomira padhuze animaona saka munoona freedom unoita free murume wako daunechidambokupa example handineidangokupa example kuti muone papa kuti kana chikuzai hatisokudzi zvinhu zvokunyemba pane chitaura nemi murume wako ikaita friend yako azviro hazvinetsi handiti murume wako ikaita friend yako handiti yekuti unoita freedom unotaura zvaunoda muchifara muchididi aripo hazvinetsi hani maona murume wako ngaite shamwari yako iwe muri shamwari yangu iri asi ndikubvunza muri shamwari yangu here handizivi kuti mune umwe bhuriro here kunze kwangu hapana right hani maona saka friends anzi maratidzo ese friends hani maona your husband let him be your friend and then zvichadiwo zvichafamba zvakanaka zvinyanyi zvinoita zvichirwadza pamwewo nokuti hapana zvemarriage inenge ichingori inongoflowa just like that kama ups and downs atoriposvi asiwo chi munenge muri mafriends handiti asi muda ndine kunovata ndichikusiyai muri 1000 pano shuwa zvichidevata handitika saka guys ndi zvona ida ndingokudzai muswa smell vete chingonyepegwa smell muzivewo mugare kudzimba ikoko muri garai ikoko garai kudzimba dzeikoko musadze muchindotsvaga dzimwe garai pamuri ipapo garai ipapo kana usingarohwi chete handika usingarohwi ugere ipapo zvakanaka turi tumasquab tumwe tudiki titwa munogona gadzirisai kana uchizorohwa aiwa paunorohwa apa panonetsa paunenge uchirohwawo nekupuhwa emotional abuse yekunyimwa mari chichi apa panonetsa apa handiti mona asi kana zvichingori zvimwewo hazvo izvi hayo tauranai muri panzvimbo gara panzvimbo ipapo right saka ndokumbira mucomment section kana aripo guys pane musikana uyanzi nakudzi em ndichauya sisimeri nenyaya yangu anga ari kujere akasungwa 18 months kudzai akabuda manje anga ari kujere anga ari kujere kudzai akabudawo manje saka anzi ndichauya nenyaya yangu achauya kuzoshiyawo nyaya yake kudzai handika tichinzwa kuti chichakaitika kuti ainde kujere plus anga ariwo here chamangu mazimbabwe nzabatigwi zvokumanya ndo zvandoziva angu mazimbabwe nzabatigwi zvokumanya unotosvika uchitoona kuti system yacho yakamira sei uchitojoina system fast ani maona kana watoona chachaya wasungwa nokuti guys kusungwa kunogona kungoitika guys kunogona kungoitika hapana nanduka ininda immune kusungwa motamba imi unongozvingouya hamero zvinongoita so hamero zvinongoita ani maona saka uyaku inbox Bridget uyaku inbox saka guys ndoinda kana varipo vamubaiva vandika vanana baba mini Francis kana ndokumbira kuti mboita usho kana muripo vasikana vede madiaries vaningina vangu muripo ndozviziva nemadzikoma angu vaya vari kuhura muri pavarume paya ndibatewo kwa WhatsApp kana muripo muri kuhura muri pavarume paya muchichita tibatewo kwa WhatsApp kuti toda kumboti tichite show yenyu timbowa kuti how far zviri kufamba sei anditika tokochinja identity handiti kana kuti ukutochengetesa zvako munhu mwana asiri wake handitika uya uchibata kuseri tokuprotectawo toona kuti zviri kufamba sei hanimaona animona toona kuti zviri kufamba sei saka muripo muri kungoita lulala muchita gumbomba gumbo panze muri pavarume please
WhatsApp me tione kuti tatashota tagadzira show timboziva kuti chichi kuitika so that varume vagadzirise pacho panenge pachikanganisika kuti nekuti kwaMugabe kwanisa maDNA ari ngobuda chiti the probability of paternity is 0.000 mangwanazve the probability of paternity what 0.0 animona saka zvonetsa vakadzi zvanyanya kubuda 0.000 kwaMugabe uku kwanyanya kunetsa saka muzere musandirambire yenyu muchindikwa isimeli kudi imo zvisamukomesa kuti mutori mwenyu vamwe vatochengetesa vama 15 16 years muri munkomesa chenu handika imboya itongoita wana haidi timboona kuti zvakamira sei kana kuti muri kungojoboresa kunzoko muri pavarume venyu handika muripo tokuzivai mutoripo pa 900 apa pane 200 waya apa iripo inodaro saka mukandibata tikagadzira shop timbowa kuti aufa handika zvinodi zvinofamba handimoni uri kwaMugabe kwanetsa uku kwaMugabe kwanetsa uku kungodai 0.0 apa mwana anenge ane 16 15 mai mwana akura achengetwa nababa vanenge varipo vakadzi wofu zvatozoitawo sinye wacho so but guys anyway muri rapo ndikatobatsana zvakare baba vati kuti vafanire matovafanira nechitatu mangwana tienda kwaMugabe kwavati anditiuta saka guys muri razviripo ndikatobatsana musakanganwe vane hembe dzemwana uya please uyai kuWhatsApp titaurira titumire mwana uya hembe anditi vane zvavanenge vachida kupawo mwana wemapadzi waya kana kuti chi whatever ngatite tidaridze chikatina tinidarike nazvo. Good night guys and God bless you. Love you so much.